Hello guys. My name is Bombshare. Tauya futi pachirongwa icho chatinodzidzisana zvemubedroom. Icho chinova chirongwa chatinenge tichizviitira kuti tivake dzimba, tibatsirane dzimba dzisaputsike nekuda kwemaissues emubedroom, but dzigozoputsikawo nezvimwewo zvekudowo kwemweya yakaipa. Asi kana zviri zvemubedroom, aiwa panotoita sei tinobatsirana saizvozvi. Nhasi ndauya nenyaya yandinayo iyo yakanyanya kubhesa strike nemadzimai. Topic yedu yanhasi inoti chii chinokonzera kuti mazamu aite se evanhukadzi arare, and solution to that ndeye. So ndisati ndanyanya kupinda munyaya iyi, if you are new here, don't forget to subscribe to the channel. It's Bombshare Television. And also like, share and comment to the channel. And the other thing is, reganitanga nekuita se nekutenda iyo team iri kuti ichingosvika panapa iri kubvaita se iri kubva subscriber. Aiwa guys, makapenga ndimunese ndimunoita kuti tirambe tichirwa maskits akaita seyaya tichiresearcha more about bedroom talk. Nekuti aiwa guys, I think so. Aiwa ndinongokutendai for your unwavering support. Aiwa guys, aiwa every day izi channel rikuita se rikukura, and tichingoita se chingodiscussa nyaya idzodzi. Mamwe matopics ndinotomapiwa nemi guys kuti imbodiscussawo zvakadai kunyanya kubva kufacebook page yedu. Aiwa ukoko ndokuita se kuri kubva zvinopisa zvitafutafu zvandinongoda kukutendai nhasi uno, because aiwa muri kuita zvinodadisa. So chinhu chekutanga chandoda kutaura nezvacho chinokonzeresa kuti mazamu evakadzi azorara, chekutanga chinogona kunge chiri chinhu chausingafungiri kana kuti chaunogona kuzoshorawo, asi kuyamwisa breastfeeding chaiyo ine maitirwo. Hatisi kuti musayamwise vana venyu, asi ine maitirwo ainoita se ainoita kuti mazamu enyu asakwanise kunge achirara. Saka zvazvinoitwa ndezvekuti zamu rine mabatirwo arinoitwa. Like your fingers like this, and nipple reri ropinda neapa, so rinenge rakaita like this, uchiita se mwana achiyamwa nipple chete, not the whole stuff kuti iaffectike nekuita se nekuyamwa kune uchita mwana. Izvozvo zvakaongororwa zvikaonekwa kunzi zvinokonzeresa kuti mazamu amai azonzi adonha. Ndo chinhu chekutanga chananga ndinacho, because pane mabatiro aunoita zamu, kwete kuti zamu mwana anoita achikweva rese kubva ukoko. No, anofanira kukweva kanipo chete, ndo kanofanira se kushanda nako. Chinhu chimwe chinhu chinokonzeresa futi tichiri kuvana ikoko kubereka mwana nerepa, ndo chimwe chinhu futi chinokonzeresa kudonha kwemazamu. Mwana mai unoona akasungira repa pamusoro pemazamu apa, anodonha because you imagine that stuff, hard stuff inomisa zamu iyaya ikadzvinyirwa. Kana kuti let's say apa mune muchienda kurwendo, paunofamba kana 1 hour cheche unosvika aita se, and hauzviiteka 1 maybe kukura kwemwana kwese pamunomubereka ndomaberekera munoita. Saka repa inokurudzirwa, saka repa inofanira kuita se kusungirwa muzasi memazamu. And musanyanya panapa unenge wakaita kusunga, wakaita kutaita, uchiita sese, so zvinokonzeresa kuti mazamu aite se adonhe, mazamu evanhukadzi aite se adonhe. Chimwe chinhu zvekare chinokonzeresa kudonha kwemazamu, ngati mabatirwo amunozoitwa mamwe acho nesu varume aminoti feeling reranyanya kuti kanganise here, kana kuti mune musina kunyatsoita zvakanaka. Pane umwe murume anoita kuridzvanya kuita sei zvokuita no, mukuri bata zviri soft. So iya advice yandikupawo kuvarume, and imimiwo varume ameno mutsvaga way yekuita se yekuudzawo nayo varume venyu, imwe vakadziwo muchiita se chingovaudza kuti kana wabata mazamu wasazobate zvokunge munhu ari kusvina kablacket. No, unofanira kuita ngechi uri kuitawo zvinhu zvakanaka, kuita se chingobatsirana chidaro, because kuzonyanya kusvina futi arembera futi varume taakuzovatiza vakadzi vave vatakadaro tega isusu. Saka izvozvo zvinokonzeresa futi kuti mazamu adonhe, mabatirwo arinoitwa zamu
And chimwe chinhu zvekare futi chinokonzeresa kuti zamu ridonhe ndingangoti chi mabra chaicho amunopfeka anokonzeresa, asi handisi kuti musapfeke mabra, but issue iripo kana kuti point yangu matauriro andaita mabra ndeyekuti ukapfeka oversized bra or smaller size bra risingaenderane rine rakaita kuti okay, so bra rega rega rine zvese rine size yarine rinaro, so size iyoyo kana isiri yako usaitore, because ukapfeka hombe zamu rinozorembera kuti rizogara pabra hombe riri robva rarara futi, and ukanyanya kuti taita futi hazvizoita se hazvizoita. Saka so the best way, know your size, waita se ukungopfeka size yako. And the next thing is kuita maworkouts ako usina sportswear yakakwana, because sanke pakumhanya paipai, imagine paunomhanya kana kuti 100 meters atingati half a kilometer uri pwa zamu riita se richirowera pauyu pachest pako apo. At the end of the day or at the end of the month uchiita the same, zamu rako rinozoita se rinozoonekwa rorara. Asi chimwe chinhu chinogona kuita se chinogona kubatsira ihuchi neolive oil, woita se olivin oil yaya, woita se wosanganisa wopota uchizora maybe for 2 weeks or 3 weeks, unozoita se unozoona machanges. Or kushandisa cucumber nichi nelemon wozvisanganisa wozvizora futi, zvinoita se zvakaongororwa zvikaonekwa kuti zvinobatsira. Okay, thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe if you are new here. Tosangana pa next video tichingoita se tichibatsirana saizvozvi kuti tiite se tivake dzimba dzedu saizvozvi.